Maititi vasapota business raWasu makeup artist vaenda kundoitwa makeup zuro uye muzuva ranhasi vaita zvakare kunotenga foundation. These two vanga vachizikanwa nekusanzwisisana asi isusu tiri kufara. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vamwe vanoti kusvika tadzidza kumainda business redu tinogona kubatsirika. Idzodzo ichokwadi zvachose. So Wasu naMaititi unongozivawo nyaya yavo pakaitika ka fall out Wasu achibva abuda mumba. Mama vakaclarify kuti it is a part of growth nekuti munhu aende kunoroja oga, asi Bitterness family yakambozama kupinda panyaya yacho zvichibva zvaita kunge Wasu ajoiniswa Bitterness kaendeswa kuDubai nana mai maketeni zvichiita zvichidaro, but nhasi zvinoratidza kuti rudo rwavo goes deeper than zvatinoona pasocial media. So amai Shumba vakaenda kunoitwa makeup naWasu ndokubva mukomana atenda akati maita basa mai Shumba. Thank you so much for your support. Vana Anna Chibaby, vana Shelton Chiyangwa, everyone is saying we are happy for you, we love this. Ndiko kuti vanhu vanzwe butter and learn to mind their own business. Vakadiko vavengi vaMaititi naWasu. Tangoti titi kwaziwai muri kunzwa seiko nhasi ko vamwe vakati takatopodza takuunfollowa Wasu tichida kurwira amai vedu, ndokuti vaya vanoda kuhotspota vanzwe kurwadziwa mwoyo nekuti tanga tatova nenguva tisingaendi kwaWasu tichiti Wasu akakanganisira amai shushu. Pasina nguva zvakare amai Shumba went to buy foundation kuna Wasu. These things zvinoita kunge zvinhu zvidiki, but kwatiri kubva kwacho guys kwanga kwakatooma. Izvi zvinodadisa nekuti peace is what we really need guys. Kana muchinge muchirwa na someone unotoita depression, ugoita anxiety, ugoita stress, ugoita sugar, diabetes nezvimwe zvirwere zvakadaro nekuti you are always scheming and thinking kuti munhu uya pandichamuona ndichamuti iye kubva handiti indobva ndamuti. It is not necessary considering kuti the two they uplifted each other. Mai shushu vari kujere, Wasu akasara nevana, Wasu asina kugara Maititi vakamuadopta and something like that. It is not necessary to fight. So tiri kuti isusu we are happy that the two are back together and we hope kuti the whole of my family ari kuZimbabwe we are all going to become one. Sema Nigerian content creators munhu wese anosupporta each other because paymaster vacho havana kana basa nezvese zvinenge zvichiitika izvi. Thank you guys so much for watching. Please do leave your comments on our channel.